Baba namai Nyati vanzwa nekubhuliwa kuTikTok mushure mekunge vaita challenge nenziyo yaWinky D. Hanzi regai kuita zvekupemha ndimi muri kurehwa uko Fadzai Mafararikwa akashayika soon after muchato wake akaroorwa zvinodadisa ndokuchata pasina nguva ndokubva angoshayika. Kwozoti kuna mukoma July Mashambe vari kutsvaka rubatsiro rwekuti hama dzavo dzivalokete muclose avanga vachigara naye ati haangazvikwanisi ndokuvasiya vakadaro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, zviri kuitika mumastreets zvinorwadza moyo. Vanhu vekwaNyati vanzwa nekubhuliwa. Ngatitange nevhudzi ramai Nyati ragadzirwa pemu yakanaka, asi pane vanhu vatoona kushata kwepemu iyoyo panzi ndituke zvenyu, asi iyi style iyi ndeyakudharadhara. Ndakatoiona papicture rana momzi vedu chaivo vachiri vasikana. Haikuona maniga yezi, hazvisi right zvinoitwa nemahairdresser. This is not it. Mai Nyati vanofanira kubvisa pemu iyoyo. Hazvina kutanga pana mai Nyati vachibvisa pemu, asi kuti everything chavanoita vanokriticiziwa. So vaNyati vaita challenge yaWinky D. Nziyo yacho inoti zvisina ziya rangu ruoko rwangu ngaruzvisiye, achitaura Winky D kuti anofanira kushanda nesimba kuti agodya cheziya rake. So vaNyati vanga vachizviimbirawo nziyo yacho, but unotoona kutoti hey, vari kuvengwa these days. Unotoshaya kuti kochi kuTikTok uko pakaipa. So vapedza kuita challenge iyi, macomments auya 2.182. All these comments, or actually most of them, were negative. Pane vati ivo pane zvamunazvo zvese nhai vaNyati kunze kwemimba chiiko chamakawana mabuda dikita. Nhai Nyati wadiwa siyana nesong iyi. What if it was dedicated to you? So vari kuti ivo nziyo yakaimbwa naWinky D yekuti munhu ngaadye cheziya arege zvekupemha, it was actually meant for vaNyati, and ivo vakabva vangoitawo challenge vachizviimbira. Asi guys, kutocreata content ikoku dei matoona ziya riri kutoti teu ipo pano ndakabata nechitauro zvakaoma kani. Kuzota vemaskiti vamwewo vanyora vakati ndapedza hangu kuverenga macomments, all I can say is nyika haina rudo, izere neruvengo, and it is very sad. Yes, it is very sad kuna vaNyati kuti munhu unongovengwa nevanhu pasina chakaipa chawaita, uchizviactera madrama ako unotovengwa. I've realized one thing, as a nation tine bitterness yekuti mumwe munhu akabudirira mbichana tese tinogona kutongomutsamwira. Boss Veko vakanga vachigara kuThe Blind uko muestate nebeach zvikatotsamwisa vazhinji. Nyati yanga ichigara kuMkuku and everyone was happy about it. Iko zvino vakugonawo kutenga steers, vanhu vakutanga kurwadziwa nazvo. Jamani, muri kuinzwisisa here nziyo iyi kana kuti tikuexplainerei? Musati shaishere song yedu please, Mupemo family. Kuhanzi wakashanda kupi iwe? O level yakatokosha naye mukomana. Malyrics eGafa ayo antoda o level zvichikwira kuti umanzwisise kumusakanga mweka guys. Kuti Gafa ritori extraterrestrial, hanzi unofanira kuva uchigara kana kunana mazuko uri munhu ari very intelligent ndokuti uchibate. Mabig content creators chaiwo emuZimbabwe havatomboiti mavideos nenziyo dzaWinky D idzi. Vanotozviziva kuti vanogona kutotoregwa maakwa nemabenzi, asi chinhu chikuru chiripo ndechekuti malyrics acho ari deep. Inga muri kungopiwa wani muchitambira zvamusina kubudira dikita bamnini dei marega zvenyu. Yes, it is not easy kuita content. Chero kutotukwa chaiko guys kunotokuburitsa dikita ugorara wazvimbirwa BP iri mudenga. Mati havasi kubuda dikita here kwaNyati. Mai vanogona kutozvimba muviri zvezvine mimba nekutuka kwamuri kuita pemu yavo, nekukumbirisa kwamunoita shuwa nemadiro enyu zvemahara izvi. Guys, song please siirai vamwe. Mafanizi munomawanza zvokwadi, isai kama passport mubhini. In fact everything siyai mupetuke kuMkuku kupiwa kubva kumbhedha nezvimwe. Makatozoita basa mukazogona kutengawo mubhedha wenyu nemari dzenyu. Passport dzorerai, hapana kana dikita rako chero imba
tati chitozviziva kuti nziyo iyi bamunini hamuna kuinzwisisa, asi guys musadaro veduwe, kwanditi it was just a challenge here. Ko izvi manje zvekuzongoti vanhu vanobva vatongokuti newe guys, mazimba anongoda kuti munhu atambura chete, atambure, vanoda urambe uchitambura. Vakangoona kuti wakuda kuita tumari so vanotokutuka chete. Macomments ari kuvhidhiyo iroro hasi kuita guys, ende zvinobata moyo chaizvo. Hey, akavabatsira chaizvo ndianiko? Akanyatsopemekwa akavasvitsa dhora ndeupiko guys? Vanongokumbira wani, mainyati mazuva aya vaitokumbira ndokumbirawo basa rekuti ndiite, saka handizivi kuti why vanhu vane hate yakadai so. Content creation guys is a job. Hey, zvekunzi kwai they are living at the mercy of their followers, they actually act kuti vagowana mafollowers. How do you follow pasina dikita? Vanhu vanotaura kudaro mapeji avo ari kupi kuti tevere. Mozva kuti bitterness yatinayo senyika inogona kungosumudza chigayo chedhiziri chero chirori chimwe chiya chakapakwa kareka muna 1942. Bitterness yedu inongodvisa dasti rese, mota yotosumuka yopinda chero mufreeway chaimo. Ko vaita sei ko vana ava vakapema maviews ka imimi ndokubva masumuka senyika. 1 minute maZimbabweans anokusumudza wokuisa pamwe pamusoro, in no time wobvisa macheya ese avakusumudza nawo vokuuyisa. Zvainakidza vari mumukuku vachitambura tichiti vana ava vanonzwisa tsitsi. Now that havachanzwisi tsitsi takuvavenga. Chiko chakadaro chinenge ngozi. Topinda munyaya yedu yechipiri. Pana sister vanonzi Fadzai Mufararikwa vakarorwa. Recently 3 days later she got married after vabvisirwa maroro avo. Vanga vachiri pahoneymoon phase nemurume, asi vakabva vangoshaika zvisina tsarukano zvokuti hama dzacho dzakangosara dzakangoti kana nazvo. Mwana anga asingarwari, hapana any sign of disease yanga iripo, then in no time munhu atoshaika. Unotoshamisika kuti chiko guys. Vamwe vari kuti veduwe pamichato apa ka zviri nani, just do a private function, musa blow a whistle zvachose. Nowadays unofira zvinhu zvisina value. Pamwe pacho chero ukatotumirwa Valentine nemudiwa wako chaiye, unotoona kuti vanhu vanotokuvenga. Chero kudiwa nemurume wako unogona kutongovengerwa izvozvo kuti wakagona kunyengwa ivo vanhu pavaikonewa. Hey, mukore unoka zvinhu zvese kutotanga waudza Mwari kuti Mwari musatisiye tiri toga zvokwadi, nekuti pakaipa unogona kungofira zvinhu zvisina basa rese. Anyway, kana ichingoriwo nguva yaMwari tinongoti amen guys, semhuri ngavanyaradzwe zvavo. Then pane nyaya yataposta apo, hatiwanzofarira kuisa zviziviso yedu, asi tangoti ngatibatsiraneiwo namukoma July Mazhambe avo. So pakaiswa pano kuti yabva kuinbox maswera sei muno takatarisana nedambudziko. Pana baba vatinogara navo musame flat kuno kwaShuta, varwara zvakanyanya, vakabatwa neliver cancer. Dambudziko riripo nderekuti hapana hama yavo iri padhuze yatinoziva, vanga vachigara nemukosa, asi kumusha vaiti vanobva kuGokwe kumadziwa. Zita ravo rekuzvarwa vanonzi July Mazhambe, asi muno vanoshandisa rekuti Easy Man. Tinokumbirawo kana pane anobva kuGokwe anoziva hama dzababa ava vatibatsirewo, tatenda kune vachabatsira. So ndo nyaya iri pano guys. Vamazhambe ava vari kukumbirirwa rubatsiro, nekuti mukosa kana padai ndo paunoona kuti timu iri rakanaka kana uchiri fresh, uchiri mukoma izi. Kana wa July Mazhambe charo rekuzvarwa havamiri vanhu vavangodisappear. Vamwe vati aiwa isusu tinoziva kuti kunonzi kwamadziva zvido. Gokwe haina madziva asi kunonzi kwamadziva zvido. So tichagonawo kuti tibatsirane nemhuri dziri kwamadziva zvido, asi vanokuziva vari kuti kure necivilization. Hameno kuti shoko richasvika here. Chakanakira Facebook nemasocial platforms vana YouTube ava, pane vanhu vanogona kubatsiranawo nefamily, vanogona kuva vari kunana Harare kana kupiwo vagone kubatsirana nababa ava. Macomments auya akasiyana siyana, asi tatisingadi kuti tipinde munyaya yacho zvakanyanya, nekuti pamwe pacho unozoita seuri kucriticize munhu agara ari kuzvirwarira
tiri kungoti isusu muXhosa uyu should do the right thing, aendese munhu kumusha kwavo. Handiti ndiye aidya here vachiri right mukoma izi ava, now that vaJulai Mashambe vorwara, hauchatombozivi kuti vanobva nekupi, ko unogara seiko nemunhu usingazivi marelatives ake, kureva kuti maisadaka hama ini makudzida nekuti munhu arwara. Aiwa, regai kudaro zvokwadi, nhasi makuda hama dzigomupepa nemari yaani akuziva kuti kune hama here. Aiwa guys, regai kudaro. Zita ravanga vakangozvipa rekuti Easymani iriya, ko raipa chii? Handiti dei vakangoenda kumusha vasati vanyanyorwara here, vaifarira kungoita mukoma izi vakadya nyika zvichiri izi, iko zvino vakudyiwa. Vamwe vari kuti aiwa guys, regai kudaro. muXhosa uyu guys, muXhosa siyanai naye. Mazuvano mazimba tatoweseka kudarika maXhosa acho, saka musada kutonga nedemo nekuti zvanzi muXhosa. And remember kutoti nemaXhosa ane hunhu just like us Zimbabweans, kutoriwo nemamwe mazimba atori wese, koitawo vakarongeka. Zvakare hapana umbonzi ane AIDS uyu, hanzi ane cancer. It can happen to anyone, so musangorutse kutaura kana musina mashoko nyararai. Asi nyaya yacho iri kungodzoka panyaya yekuti how do you stay with someone usingazivi marelatives ake? Maito isolate marelatives ka wakuzirwara wakuziva kuti pane hama. No guys, tazviramba izvozvo. Chero ikaita cancer, chero ikaita nhuta yerudzii, ikaita HIV, chero kanzi chigumwe chako chadambuka, hama dzako uchadzida. Vakomana nevasikana vekuZimbabwe dei tambodzidzawo kuti pakudanana apa ka guys, ngatizivei zvatiri kuita, kwete kuti udyiwe nenyika wozoti kana yakupedza woda kudzokera kunoremedza vanhu kumusha. Chinoita kuti musikana asadzive hama, kutoreva kuti chero pahelo paisa chero pamukuru hapana chero dhora rakambotumigwa, havazive chero detail 1. Ko vana sisi vacho vari muJoburg mondiziva kuti murume uyu hana dzimwe hama kana shamwari dzaakabva nadzo kumadziva zvido ikoko here. Alright guys, ndosaka tachiti isu zviziviso hatizvifariri nekuti tinozova tempted kukomenta 1 or 2. But anyway, pane imwe hama yakatomboresponda kune urwere. Vambodanigwa vamwe mukoma kuCape Town, vakati ivo aiwa mukomana rega ndikupe nyaya yako. Patinorwara hatikutaurire ikoko kuSouth Africa kwako. Patinorwara tinorwara kuno tichipora takashinga, tichitoonda tichisvika pakupika. Iwo kana warwara shinga upike uri ikoko kune hama dzako. Sataurire shoko vanhu vari kuno kuti uri kurwara. Isu patakamborwara takambokuudza wakatitumira chinhu, wakambotitumira mapiritsi iwe, paraseti chaiyo wakambotitumira. Sandikwidze BP yekuti naso wakuziva kuti kuna mukoma Kelvin kwana sisi Susan, ndokwa wakuziva uchibatwa panhamba idzodzo kuti zvaita sei. Iri tsaona of course, asi munhu ukaenda poto uchikomunicata nehama dzako. KuZimbabwe makadi handina mari, ndasvika kuSouth Africa basa raramba kutamba. Vama vanhu vari kuno kuZimbabwe vane rudo rwekuti hama kana zvaramba vanokutumira mari wodzoka kumba. Asi iwe kutoti nya kusvika udhirike zvawakaita izvo zvawanga uchitodya mari yako, wakatodzima mafoni usingade kuti tikufonere uchiti vanondidyira mari yangu. Naso wakuti ndiite konde konde. Nhamba dzako idzodzo ndiri kukutsvaga nenhamba dzako dzekuSouth Africa izvozvo. Urere papo nechifoni chako ichocho, chitengese chikutakure uye kumusha. Kana wanga wasina kuvaka imba, usina pekurara, uchiuti uchauya kuzoita mudumbu mako ugere madziro memba yeumwe mwana, uchaona zvandokuita ndokudzura. Ungadye mari yako uchipedza, naso wakurwara wakuda vanhu vamusikana wabasa. Une vasikana wabasa wawaibhadhara kuno kuti vanouya kuzokupepa iwe. Sandikwidze BP. Ndinzi ndinogomerera 9 months yakaita zvakadaro ndarama chipiwa basa, ndopiwa basa rekukurera. Naso wakura utadza kuziva kuti kune hama, pawarwara ndo pawakuda kuchengetwa. Kana uchida kudiwa dzidza kuda hama, kana wakatadza kuda hama kudo kundizvozvo. Tinosangana chete uchiuya pabhasi, ndakuziva bhasi raunoona nawo nezvandinokuita.